Mashura ari panapa. A sex worker paid 15,000 US per one night. Guys, 15,000 a sex worker akabhadhariwa 15,000 US dollar per one night chete. Guys, ndinongoti kuna asati ndisati ndapinda munyaya kana ndoda kungoti kuna asati subscribe pa this channel usadarikirwa nenyaya. Zviri kuitika muno muZimbabwe. Baya subscription, usubscribe, usadarikirwa nenyaya dziri kudizvi malatest zviri kuitika muno. Nyaya yacho yakamira yakadaiwo. Ma-sex worker mahure anonzi Mahure ndekwa Mutare one wacho akabhadharwa 15,000 US ndewekwa Mutare. Hanzi chakaitika ndechekuti pakasvika munhu handiti vanova vachida kukecha vaya ndobva vasvika kune musikana uyo anonzi Joy. Ndobva ataura naJoy zvikanzi handinoita chii, ndinoita $15. $15. Then ndobva ati ari kuda night, ndobva vaenda nemunhu uya vakaita night yavo. Hai saka munhu yakatanga kuti rega ndichidii ndibetsere kuverenga mari yangu. Ndobva averenga mari yayo ikaita 10,000. Hanzi ndobva amubvunza kuti ko wakarohwa here, wakawanikwa here? Joy uya ndobva ataura kuti handina. Ndobva anzi saka ndakupa chi 5,000 ndoyebvisa muromo wati chichishi zvekuroora zviya. Then imwe 10 yese ndezvimwe zvese zvekuti zvekuroora. Ndanakidzwa newe saka ndakukusira mari 15,000 iyi. Wochidii, wochirega zvekuhura izvi wondoitawo zvaunoita nemari iyi. Guys, zvinhu zvakatoitika, munhu akatonakirwawo nemunhu. Vaita night yavo akasirwa 15,000 US. Saka nyaya yapo manje ndeyekuti kuma-comment section vamwe vari kuti hai mari yezvikwambo, vamwe vari kuti haisi mari yakarurama. Varongotaura zvakasiyana siyana. Mascreenshot ndiwo amugona kumasaiti apo. Nyatsa kuverenga macomments evamwe vanga vachitaurawo zvakasiyana. Ndiwo andaisa kumasaiti. Verengai guys munyatsohwisisa. Vamwewo vari kutaura kuti chihure chobhadhara asi zivai nzvimbo dzekuhurira. Saka guys motonanga kwaMutare macomments evamwe avo. Saka chiri kuitika ndechoti video yachona itoripo, video yacho nditori nayo. Anoda kuona video kuti ndiise apa hazvisi kuita. Anoida video yachona enda kucomment section, pane nhamba dziripo. Wondi inboxa kuWhatsApp ndokukandira video yacho mozvinzwira zvakaitika zvacho. Ndo nyaya yandangoya nayo guys ndichiti munoionawo sei nyaya iyi yekuti munhu anobhadharwa 15,000 US. Boy here pakadai. Motaurawo maonerei?